hande book ya mabasa abapostora. Mabasa abapostora, Acts chapter number 1. Acts chapter number 1. Let's read it from verse number 4. I want Philip to help me read. You can sit down, it's okay. While you are reading, unongochiwerenga kwa chini pa mukana. Tudakutaura pa msoro pa muyamshene. Tudakutaura pa msoro pa muyamshene. Saka muyamshene hadi kumanya. Nekuti akadzikama ndi gentleman nditi. Saka tudakutaura pa msoro pa muyamshene. Take it from verse number 4, nditi. Thank you. In him was life, and the life was the light of men. Uruwerenga kupio. Kazi ndo marezi wangu wakachengeta. Acts chapter 1. Wangoro kuna Joanna nditi. Jambo kupa microphone unenga uneka message kwa waru kuda kutipa. Acts chapter 1, pick it from verse number 4. I love that scripture. By the way, I'll include it. Give me verse number 4. Yes. And being assembled together with them. And being assembled together. Commanded them that they should not depart from Jerusalem. He commanded them that they should not depart from Jerusalem. But wait for the promise of the Father. But wait for the promise of the Father. Which said, Ye have heard of me. Which saith, Ye have heard of me. Being assembled together. Wakaungana sezvatakaita izvo vari pamwe chete. Being assembled together with them. Arikunzi with them ndi Jesu. Wanditika? Vakaungana sezvatakaita izvo pamwe chete. Jesu ndokubva ataura. Bible rinoti he commanded them that they should not depart from Jerusalem. Musabve mu Jerusalema. Garai muri mu Jerusalema. Don't depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father. Musabude mu Jerusalema, asirindirai, wait. Rambai murimo, musamanye manye, zimai mafoni, kanzurai ma program. Garai mu Jerusalem, but wait for the promise of the Father. In Jerusalem, wait for the promise of the Father. Unaona, every manifestation ye promise inobva kunashe inotorine a territory inosungirwa uyo anozoda kuwana promise kuti ange achigona kurindira ari munzvimbo iyoyo. Hadzisi nzvimbo dzese dzinoonekwa Mwari, kunyangwe Mwari vari pese pese. Hadzisi nzvimbo dzese dzinofamba Mwari, kunyangwe Mwari vari pese pese. Wait in Jerusalem until ukaita mistake wakanomirira ku Galilee, kunyangwe Mwari vari pese pese, unompotsa. Nekuti commandment inoti you have to identify a place yakaitwa commanded by Jesus for you to wait and receive the promise of the Father. Saka isi na uyongoti Mwari ari pese pese, ndinogona kuma access pese pese. It's not like that when you come to the kingdom of God. Hallelujah. Ukanzwa munu anoti ndinonamata asi ndinonamata ndiri kumba, mudze kuti uri kunyepa. Pamba pako is not the commanded place.
where the Holy Spirit of the Father was promised to come and possess you. Saka Mwari wedu anenge ari pese pese, but hawanikwe pese pese. Tirukuparidza angwana nano tiri pa community hall paseri pedu pane bawa. Anditi? But God is here. Haasi mubawa. Ari muno. Saka ndi Mwari anowanikwa everywhere. But kana akuda kubata vanhu vake havabate everywhere. Imimi kana maakuda promise ya Mweya Mutsvene, I have a place. Wait in Jerusalem until you receive. Do not depart. Murimo mu Jerusalema musabuda. Do not depart from Jerusalem until, but wait for the promise of the Father. You have to receive that promise. But the promise iyoyo unoigamuchira when you are able to have the grace of tarrying. Rubatika chinokupa Mweya Mutsvene kugona kumirira. The grace to tarry. Do you know kuti atisi tese tine nyasha dzokumirira? The anointing to tarry. Many fail, yet they've got potential because they don't have the grace to tarry. Nditika? Saka you want to receive the promise, you have also to invest in your own discipline. Tarry. Zidza kumira. Ukamanya manya kunyako Mwari vachida kukupa Mweya Mutsvene, unogona kupotswa ne promise nekuda kwokuti uri kumanya manya. Saka pese pauno approacha presence, kana kuti pese paunenge uchida the anointing of the Holy Spirit, there must be a principle of patience, the grace to wait. The grace to wait. Vashoma vananyasha idzodzo sokumirira. Saka Jesu unoti varume nemadzimai ndine promise yandinayo, but andigone kukupai until you invest in the discipline of waiting. You have to tarry. And pamunenge muchizonomirira pacho hamusi kumira pese pese. I have a designed place. Mweya Mutsvene ari ready right now kukubatai. But mvunzo unoti, are you in the correct position? Wait in Jerusalem. Nichazotsanangura why Jesu akasarudza Jerusalem. But pano anoti, wait, do not depart, but wait for the promise of the Father, which saith ye have heard of me. Let's go to verse number 5. Verse number 5. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost. Right. Not many days hence. John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Johana achiuya wakakubhabhatidza ine mvura, but pane imwe baptism inonzi baptism yaMweya Mutsvene.
yandiri kuda inini Jesu kuti mugozova nayo, ende iri kufanira kuitika nemazuva mashoma ndichibva pamazuva andataura. Saka tine disciples afamba naJesu for 3.5 years vasina mweya mutsvene. Havasi kufamba namufundisi, vari kufamba naJesu for 3 years. January agotanga, December vagodya Christmas, vagodzoka futi kuna January mumwe, vagobata December, vagodya mabonus, vagodya Christmas. Zvikaitika for 3 years vaina Jesu but vasina mweya mutsvene. Saka Jesu anogona kufambika naye but usina mweya mutsvene. Now haisi pakuimba muchiti ndofamba naJesu, iri pa assurance yekuti wakabhabhatidzwa here namweya mutsvene. For 3.5 years vachidya naye, vachigara naye, but vasina mweya mutsvene. Chavainge vainacho kubhabhatidzwa kwaJohani, Johani wakakubhabhatidzai nemvura. Vazhinji vedu muchechi tichigere kupinda mubaptism yamweya mutsvene. Wakakubhabhatidzai nemvura Johani, but pane baptism yandiri kuona kuti muchigere kuva nayo inonzi yamweya mutsvene. Baptism yamweya iyoyo ikaitika muchechi, taane chechi yaJesu. Saka mweya mutsvene anodhura kuwana. Unogona kuwana Jesu ugomushaya. Unogona kuwana church ugomushaya mweya mutsvene. Ugowana mufundisi mweya mutsvene ugomushaya. Uniform yechurch ugova nayo kuti mweya mutsvene usina. Saka promise yaBaba inoisa mudindo kuti zvigozonzi yachechi yake Jesu. Hakusi kuungana kwakaita vanhu. The moment patino activate the baptism of the Holy Spirit, ta activate nemwe mutauro taisa mudindo wekuti ta transforma vanhu tikavabvisa kuna Satan tikava establisha kuna Mwari muridzi wavo. Saka transition yevanhu kubviswa murima vachiendeswa muchiedza aiitwe nengoma yechechi. Hazvigoneke kuti zvigoitwa nemharidzo. There is a need of the transforming power. That transformation
chiti Jesu kana auya agokumbundira yagoti iyi chechi yangu, azviitwe nekugona kurongedza maspika, azviitwe nekugona kushumira nekuronga madepartments. Izvozvo zvinogoneka kuti munorongeka mugova vanhu vanoyemurika, but musina that transforming action inokukonfirmai kuti hamusisiri venyika, muri vaJesu ndomene. Saka tine vadzidzi panapa 3.5 years vaina Jesu. Munoona vabereki, chiri kusaka vamwe venyu murege kundinzwisisa inhau yekuti hamusi kunzwisisa zvandiri kutaura, ndosaka musingandinzwisisa. Because ndikati Jesu ka uri kumufananidza nenini, hausi kutoziva kuti Jesu ndiani pauri wavo. Saka panotoda mharidzo yekutanga ndakuudza kuti Jesu ndiani kuti uzonzwisisa zvandiri kutaura izvi. Because vazhinji venyu makadherera Jesu, mukakudza chechi kudarika Jesu, mukakudza rabhauma kudarika Jesu. No wonder why pakataurwa zita rarabhauma munonakirwa mese imi, but raJesu kunaro kutobatwa nehope izvozvo. RaJesu richitaurwa, hakuna munhu anogona kuva nerespect to the name of Jesus sezvinoita madhimoni. Unotokundwa kurespecta zita raJesu nemweya wetsvina, nokuti Bible rinoti for the demons know him and shudder. Unoona zvivindi zvine vanhu zvekuti raJesu rinotaurwa kusindimara, iyo iri mhombwe. Unozviona zvivindi zvine vanhu, but dhimoni harimire kaviri. Hello? Saka time yandiri kukuudza ndichiti hona kashamwari, varume vakafamba naJesu vakadya naJesu. Unoona vazhinji venyu pamunonamata, munamato mukuru wenyu uri pakuti Ishe fambai neni. Now Jesu wauri kuda kufamba naye, uri kuda kufamba naye in the spirit form. Anditi ukaonekwa uchipinda mumastoro nomurume anenge wechiarabu ari pasaidi pako every day, uchitenga magrosari achikubatsira kutenga sauti ari wechiarabu nendebvu, vazhinji vanoti une chipoko. Saka Jesu wauri kuda haasiri yeJesu akafamba naPeter, uri kumuda ari in the body of the spirit. Right, pane kwanoda kuti uteerere. But varume ava havana kufamba naJesu wekunzwa mumanyawi, wekupromisana kuti ari pano. Evidence bedzi yekuti ubvume kuti ari pano kunzwa manyawi kuti aripo. Varume vakafamba naJesu physically, vakadya naye Jesu zvekunzwa mukanwa maMwari muchirira achitsenga nyama. Saka toda kuziva kuti kana mese nokuwanda kwenyu mavinga Jesu, wamusati maona chiso, kutenda bedzi tichazoonana naye kana wama ndarira. Mune mukana wokunyengedzwa akauya akati ndini pano muhope, vazhinji munodzoka makutanga paministry uchitenda kuti ndiye nyambisirwa hasi, because hakuna ane chokwadi chekuziva ndebvu marebero adzo dzaJesu. Tinogona kuparidza minana yaakabata, but anozouya otiudza urefu hwake akuda kuongororwa munhu iyeye kuti akutotiudza kuti anga akareba, anga ari mupfupi, anga ari mukobvu. Munhu iyeye akuda kuongororwa, nekuti hakuna ane information, physical information
ya Jesu, tine spiritual information ya Jesu, but tine varume vakafamba na Jesu physically, vakadya naye, vakaswera naye, vakarara naye kwete gore rimwe chete, but for 3.5 years. But Bible rinoti vainge vasina mweya mutsvene, but vachifamba naJesu. Nyaya ndiri kuparidza panapa, uchaona rimwe dunhu richitobuda nhasi risina mweya mutsvene baba. Years havana mweya waMwari. Ndokubva Jesu azouya mabasa apostora chapter 1, ndokubva achiti makabhabhatidzwa naJohani nemvura, but yasvika nguva yekuti muchitanga kubhabhatidzwa nani? Namweya mutsvene. Saka baptism yaJohn yemvura yai prepare for the baptism of the Holy Spirit. Chinonzi chechi ya Jesu harusi rubhabhatidzo rwemvura, but the chechi ya Jesu rubhabhatidzo rwamweya mutsvene. Ukaona usina proof yekuti you have the Holy Spirit, then it's a sign yekuti hausati wava mwana waMwari. Unogona kutambisa nguva uchijoina chechi nekumachinja, but kana usina evidence yekuti mweya mutsvene unaye, zviri nani unwe doro, zviri nani unwe doro. Ana baba nana mai, denga ririko, gena ririko. Rembedzai horo dzenyu muchingotera chechi musina mweya mutsvene zvamukuita izvi. Kunochemwa kugena. Pamwe venyu muno tikakuonai munenge mhitsa munofamba muchikakanyara ma uko wakuchidzirwa zvavo moto weuko. Handidi kumbokunyeperai kana kune chinhu chekuti mushumiri akasadzoka akadzikama akaudza vaanoshumira kuti check your status, do you have the Holy Spirit? Wagara pasi pedhimoni rikukutungamira kugena. Because denga ratinoti tichapinda denga. Do you know kuti kwatiri kutoenda cheko hakuzi kudenga. Our destiny is not heaven. Our destiny is God, not heaven. God. Saka kanzwa munhu anoti ndiri kuparidza vhangeri kuti muende kudenga ari kunyepa, ngaaparidze vhangeri kuti tidzokere kuna Mwari kwete kuenda kudenga. Our destiny is God, not heaven. We came from God and we are supposed to go back to God. Mwari vakasika denga. Denga is a temporary structure. Denga pane nguva kanzuro yedenga paichauya kuzopaza ma illegal structure, nedenga richapazwawo. Denga rinombenge rakrietwa kuti rigova a permanent structure. No. Denga is a temporary structure. Saka time ichaparadzwa denga nenyika, the only destination ichanogarwa nevane mweya waMwari ipresence yaMwari. Saka presence yaMwari haufaniri kuzonoigara wako usina kumbenge wapiwa an evidence of that presence uri pano panyika.
Ukanzwa munhu akati I'm sure I'm going to be there, haisi pride. It's a test of the presence yaMwari yainayo ari pano. Do you know that when you have the Holy Spirit is a total confirmation of your destiny in God. Ukaona ukadauta destiny yako, it means uri kudauta presence yaMweya Mutsvene ari mauri. Ndinonamata kuti dai ndarega ngoparidzira zvangu vanhu vasipo. Just praying. Dai Mwari wandipa vaviri kana vatatu. You can waste such a good message. Kutambisa message yakanaka. Just praying. Unaona iwewe kana uchida motikari. Sumza msoro tarisa kuno. Iwe uri kuda motikari iwe. Obva waiona motikari yauri kuda. Chaunotanga kuita chii? Andi unobvunza price. Hainoita mari kwa motikari. Onzi inoda 8.5. Anditi. Now, hapasi kuda prayer, anditi. Pari kuda chii? 8.5. Right. Tobva takupa 8.5. Wakabata 8.5 unei maoko mako. Une mari raka une motikari yako. Une motikari yako. Saka ukaudza munhu kuti nhasi ndiri kuswera ndanayo mota, ipride here. Sumza musoro tarisa kuno. Une evidence yauri sure kuti ari doke inotransacta into your destiny. Saka unogona kumira ugovati I am sure rinodoka ndakapaka Benz. Why? Because wabata chinhu chinokupa zvokwadi yechauri kuda. Saka Mweya Mutsvene kana wava naye haufaniri kuvhunduka. Chirevo chinokuudza kuti kudenga uriko. Ukaona unamufundisa noteta kunyaya dzedenga kuti ndizive inyasha dzaMwari, suspect. Unoona nhau dzedenga dzinenge ma-examinations. Inini kuchikoro ndaigona. Kuchikoro panamara nandisiri dofo ndaipukuta chikoro. Unoziva here baba kuti ndaigona kuudza vanhu kuti ndikubuda neeya. Wakufunga ndine pride. Ndigona kugara muzama kudai mana. Mari dzavo dzachiuya ndaivapukuta vese. Eyi rangu ndadzorerwa. Now, chaindipa pride yokuvaudza kuti geography ndinorova is because of what I've invested during study time. Pavaitamba neni masikati indaisazorara manheru. Ndaiverenga. Ndaitora tsoka ndokanda mumvura. Ndorova bhuku sebhuku. Patainonogara padesk teacher dzidzidzisa kudai. Ndaita zvekukorekta zvimwe. Taura mabhenda pamunhu waMwari. Kusvikira pakuti na teacher aiti kana nakarova aindikumbira kuitisa vanhu assignment ine homework. Examination ichiuya I was confident and foire. So if you have the Holy Spirit, hauna gehena rinoswedera pedyo newe. Unomira ugo confess ugoti I've done everything to acquire heaven. Because everything yauri kutaura haisi mari
is the promise of the Father. Saka munobvunza moti zvii zvamakaita munhu waMwari azvinyorwe pasi kuti number 1 number 2 is the promise. Uyu mweya mucheche cheche ndinzwe zvakanaka ina meno why tane church isiri sure about their destiny. Munotya kwamakapromiswa naMwari. It is because tane vatendi vari empty of the Holy Spirit. Ukauya muchechi wabva kunobata tinoona neconfidence yako vana. Munamato wemunhu asina Mwari haunetse kuona. Unotaka kumunza waso wachikumbira kuda kwa Mwari. Kana kuri kuda kwenyu murwere ngapore. Iro vhesi rakati turikai maoko kune vanorwara vagodini odzosera kuda kuna Mwari akadakara. Oziya kuti baba isasuspecta. Vamwe venyu muri pano muri maticha. Imagine kuti una teacher uri student uri kuenda kwaari. Obva muti now nezvamandidzidzisa ndinopasa here. Obati I'm not sure. Ima musi kuona zvandiri kuona ndo vafundisi vamunodaka vamunoti vari hamboka vasiri sure. There is a humble man of God. Asiri sure. Kuti nyika yazoguma matiparidzira munhu waMwari tiri kuenda kupa haasi sure. Anonzi ari humble yeye. But Jesu akatidzidzisa asati aenda John 15 anoti ndinoenda kuna Baba. Haana kuti I'm not sure. Ndinoenda kuna Baba. Ari kuziva kwaari kuenda. Ndokubva ati ndichatungamira ndinokugadzirira ipo kugara. Kuitira kuti pandiri nemiwo mugovapowo. Iwo uri kuda munhu asiri sure manje. Saka munhu waMwari nevhangeri yese iti kana tazofa tokuenda kupa hasi haatoziye kuti kana tafa tichaenda kupa. Zvinonzi vafa vazorora kuperera ipapo vafa vadii. Men of God, toda kuziva beyond death. Do we have assurance kuti vhangeri yenyu tikaiterera tinopinda muupenyu husingaperi? Vapedza kuimba magitari nengoma dzaridzwa. Are we sure kuti hatizova huni dzegeni here munhu waMwari nevhangeri? Nawo haisi pakuungana, nawo iri pakuti tinaye here mweya waMwari. Mweya mutsvene akavimbiswa naBaba, iye tikamuwana kunyangwe maridzo ikashayikwa takwana nezvinhu zvose. Saka there is a danger pakuti munogona kuungana mugoungana but murege kuzochekana mhando yemweya uri muvanhu. Dzima rachechi yazara nemweya wenyika. Pangadai pazadzwa mweya waMwari. It's very easy kuti church idominate kune mweya wenyika. But iri church yakanzi ndeya Jesu but isina mweya wa Jesu. Naimfundisi zvinogoneka sei kuti yonzi ichechi ya Jesu but toshaya mweya wa Jesu? Do you know kuti pane imwe nzvimbo muna Revelation Johani anoti ndakaona mukadzi wakanga aine mazita ekumhura pahuma yake, blasphemous names upon her forehead. Mukadzi ane mazita okudini? Okumhura. Now chinonzi mukadzi chii ichechi?
zvikanzi ndakaona church naJohani ine mazita okumhura. Chinonzi blasphemy chii? A blasphemy is using a name oppositely. Using a name not according to its definition. Using the name to mock its original intention. That's blasphemy. Saka church ikanzi House of God Ministries. Chaturi kufanira kuzowana muchechi iyoyo ndimwari nemweya wake. But ikazoona mweya wenyika muchechi yanzi House of God, yatakura a blasphemous name. But kana tapinde makanzi House of God, neatora mukadzi wemunhu arifana kubuda apomerwa agonorambana naye. Akapinda mu House of God akadzokera akavawedzera vakaita 3. Kureva kuti kwaabva hakuna waMwari kune wenyika. Johani obva ati ndakaona mukadzi una mazita ekumhura. Mazita ekumhura pakuti zita riri kumberi kwemukadzi iyeye nderaJesu, but mweya uri mari hausi waJesu. Yakangonzi ngaifambe church neadministration, chero mabhenji apukutwa. Zvekuzoda kunotsvaga kuti vanaye here mweya mutsvene hatinei nazvo. Toda kuona mabhuku efinance. Mira ndokuparidzira ndouya kuona iti iri sando ngadai wabuda unoenda kunorwa nematsotsi, gara ipapa kuparidzira. Ndipei mabhuku efinance. Saka chechi inogumirira nevaroyi vakuru vaya vanakana basa nazvo. As long mafinance are in order, varoyi vakodominata praise and worship. Varoyi vakodominata ministry yemadzimai. Every area inonzi department kune muroyi ari pachigaro. Kusvikira association yevaroyi yakupromotana nekuvhoterana iyo pachayo muzvigaro zvechechi. Inonzi witchcraft. Hakusi kufamba wakashama uchitsvaga mupimbira wemucheche mwana. Highest level ye witchcraft kudailuta pulpit ngadai ichiparidza shoko kuti iparidze ngano dzechembere. Ukaona muroyi anoti ndabva kudya mwana, uyo ndiye ari shalo. Muroyi anotyisa ndiye anodira mvura aritari ngadai ichitaura shoko raJehovha. Ukapinda mu atmosphere yaunonzwa kuti shoko hapasisina, atmosphere invadwa newitchcraft iri pachena. Satani mira ndiparidze, ndabva ndakazvironga, ndisi kumbojuma ndanyatsozvicalculata ndakanda kuirova iyi. Unoona Satan vanapabata namai Satani akachangamuka. Unofunga kuti Satani kana akukuda iwo andikubatsire. Angamire panapa akabata, omira papupiti panapa akabata skati, oti akati paridzei obva anwa skati, paridzei obva anwa skati. Unofunga kuti Satani akapusa kusvika pakudaro? Anozviziva kuti unokurumidza kunyumwa kuti ndiye. Saka vamwe venyu tikati mweya wetsvina
Muno imagine mweya une Shona. Mweya we Shona hauna Shona. Mweya we Shona unotogeza. No wonder why mapunzi kama punzwa je nemweya we Shona boza muzive. Mwoto zakazi mweya we Shona out murukuona une ndove uchinoa so utangu wajika panojika nguruwe. Mweya we Shona unotoisa perfume mwapka. Mweya we Shona unotozora lipstick. Uri mweya we Shona. Unozoona manje rati pu radonedzwa nawo. Munhu wa Mwari mamusina kuonera kuti mweya we Shona iye kwaari zvikanzi mweya we Shona ari kuona munhu ane Shona akapfeka madress akabvaruka. Ndakakuudzai pano ndikati dhimoni rehurombo rikanzi iro unotsamwa rehuromba. Dhimoni rehurombo harina urombo. Dhimoni rehurombo rine mari kutaura kuno riri mudouble story. Dhimoni rehurombo ndere urombo pakuti rinokupa urombo hwaro iwo vamurombo iroro vamupfumi nepfuma yako robva ranzi ndere urombo. Saka dhimoni rega rega rine zita riri negative harisi negative riri positive. Dhimoni reurwere ndo rine utano right now. Kurwara kwako ndo kunoriita reurwere. Saka pese patinoti bata muroyi wako usafunge kuti muroyi izvezvizvi ane nhindi yenyama yemunhu mukanwa. Izvezvi ane cheki neripstick mumuromo. Satani akafamba pana anotori smart pakupfeka kudarika vane mweya waMwari. Haumechera nembatya naSatani. Hauzivirani nemaperfume anonhuhwirira naSatani. Zvikona zvine shwada dzakanaka Satani. Saka anoita major on the outside appearance more than the inside appearance. Chaari kuda bedzi Satani ndechekuti chimiro chako chekunze chivaime asi mukati musina Mwari. Saka you focus on the body more than your heart. When religion begins to focus on material things more than they focus on the Spirit of God, it has become a satanic agent in disguise. You know, this Satanism akusikunwa ropa tunakunamata pana. Satanism akusikunwa ropa. Satanism kunamata usina mweya mutsvene. Uri Satanist. Uri kutsvage pano usina mweya mutsvene. Urufana kuita hasha. Mweya mutsvene ndizadzei. I don't want to waste my time. Kuti zvikonze sekuru vainamata but vakaguma vamhombwe. Sekuru vainamata even panyika pano tikasakubata kune matsotsi anogona kuvharavhara nyaya. Kusvika achembera hatimubati. Unogona kupunyuka jeri but haupunyuke gehena. Unogona kuvhara mukadzi wako but haugoni kuvhara Jehovha. Tichazviona nezuva Jesu ratichamira pamberi pechiedza chinotonga.
dzaiva ngano idzi baba vangu vasina mweya mutsvene kumhanya-mhanya zvavo kusuka makapeti echechi but mweya mutsvene papasina kutakura ngoma dzechechi nekumhanya-mhanya tiri kufamba nemunhu waMwari but mweya mutsvene vanga vasina. Munounza mari dzenyu modyara pano ndodya namai hazvikupinzei denga izvozvo. There is a promise of the Father. Mweya mutsvene it's a must. Muchaiona nawi tasvika kwandoda kuti tiendeswe naMwari. Handi tiri kuchembera. Vamwe tichaenda tiri vana nemota boom wafa waenda. Vamwe tichaenda taachembere. Uchakanzwa kamharidzoka nhasi kashuya munzeve ukamira pamberi pake so chiuya but akachatendeukika. The promise of the Father. The promise of the Father. Johani wakakubhabhatidzai nemvura asi ndoda kukubhabhatidzai namweya mutsvene. Verse number 6. Acts chapter number 1 verse number 6. Yes. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again Yes. the kingdom to Israel? Right. Continue. And he said unto them, Yeah. It is not for you to know the times or the seasons Right. which the Father has put in his own power. Right. But you shall receive power Right. after that the Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses unto both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. So I'm sorry to verse. But you shall receive power. After that the Holy Ghost is come upon you. Mubvunzo watanga kubvunzwa vhesi risati raverengwa wati naishe tizivisei kuti muchadzorereza Israeri rini. That was a political question. Jesu ndokuti akuzvisi kwamuri kuti muzive nguva dzaMwari nemusimba ravo. Pakuda kuziva nguva ichadzoreredzwa Israeri, deliverance from being a colony of Rome, that was politics. Right? Ndokubva Jesu achiti, but you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. You shall receive power. Nguva idzi church yanga yakuchinzi ngaitange. Establishment yechurch ndoyo chinzi ngairegedze kuvambwa isina power. You shall receive power. After that the Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses unto me both in Jerusalem, Judea, Samaria, up to the uttermost part of the earth. But there is a place yamunofanira kutanga kuva matestimonies angu, and that's Jerusalem. Jerusalem kana magamuchira power mushure mekunge mweya mutsvene akugarai. Chitangai neJerusalema muno demonstrate my testimonies a power. Why Jerusalem? Because kana Mwari vakuda kukupinza mu destiny, vanokupa inonzi a pathway to your destiny. Right.
Jerusalem munofana kutanga muJerusalem. Why? Because ndo kwandakaroverwa pamuchinjikwa. Ndakaturuka padanda ndiri muJerusalem. Saka makutanga kuparidza musatangire kugariri, tangire kwandaka opozwa. Saka vhangeri ya mweya mutsvene kana yagara vanhu inotangira pamuvengi wake mweya mutsvene. It starts where there is the enemy of the Holy Ghost. Haupiwe mweya mutsvene wedecoration. Unopiwa mweya mutsvene weku-encounter and fight against the enemies of God. Jerusalem ndora ndakaroverwa ndikanza ndisi Mwari. Kana makutanga kuparidza musatangire ku Galilee, tangire kwandakazvidzwa. Unosera kana Mwari vakuda kukusimudza even panyama chaipo panapo. Havadi kuti usimukire kwausingazikanwe. No wonder why vamwe venyu vavengi venyu nanhasi vachiri kurarama. Mabva kunamata kuti Ishe ngaafe ndo paakaita mafuta. Sekunge Mwari vasinganzwe minamato, but ivo Mwari ndo vanotopinda mubusiness rekuchengeta muvengi wako. Because haugone kusimuka at the absence of your enemies. Unoona kana ukasimuka vavengi vako vese vatsakatika, simba ra Mwari harichaonekwa. Havafane kuenda. Saka Jerusalem haifane kutizwa, ndo inotangirwa kudisplayiwa mweya mutsvene. Mangwana nano ndiri kunamata kuna Mwari wekudenga. One by one Mwari ngavakudzorerei kwamakarwiswa. Because chandakumbira Jesu ndochiyamba ndakumbira ngati mweya mutsvene ndikuda chino 1. Ndipei chokwadi chekuti ndiri kuparidzira vanhu vane mweya mutsvene. Vana vaMwari ndinzwei. Ina handidi kufamba nemunhu asina mweya mutsvene, handidi. Handidi kuimbirwa mupraise team nemunhu asina mweya mutsvene. Handidi kunzi baba nemunhu asina mweya mutsvene. Kana uchida kuzviita zviite, hatikurambidzi. Nanhasi Jesu anonzi Mwari wedu nehure, akamboramba. Anongosiya achingoti Mwari wedu. But zvinokubatsirei kuti kugara makore mazhinji uri pasi pemunhu waMwari, paFacebook uchilaika nekudada my father, but usina mweya mutsvene. We are not looking for church membership, we are looking for sons of God. I'm praying that God may raise an army of sons, not church members. No. Zana ndakarara ndiri paruware so mweya mutsvene achitaura neni so. Taura neni. Ndokubva handiti mweya mutsvene unoziva kuti zvimwe zvamunoparidza it's unnecessary. Vhangeri inonzi iri dhipi. Ndoyongobvunza munhu kuti una mweya mutsvene here? Akati aiwa, ongoti bhabhatidzo omupa mweya mutsvene. Mweya mutsvene akati ndo inonzi deep gospel. Zvanzi ukagona kutsika ipapo watsika pari dhipi yamuri kuti revelation yakunakidza vanhu. Aitaura neni zvake mweya mutsvene ndiri kumayanga kwatinoswerawo. Zvikanzi be careful una mweya mutsvene.
vanoungana vakuwanda vakudii, but if they don't have the correct foundation, and the foundation is not a church card, the foundation is me, the Holy Spirit. Ukalavumidza vanhu ava kutsika pandiri, vogara mandiri, vopfekwa neni, wavagonera kupinda kuvashanyira kudzimba dzavo uchivapa shuga nesauti. The greatest charity that a man of God can do is to be sure that every member has been granted access to the Holy Spirit. Access yamuyamshene. When the Holy Spirit comes, now, mweyamushene adi ma definitions akawanda. Wemunangabvunza kati saka mweyamutsvene chii munhu waMwari? Aiwa, hazvidi ma definition akawanda. Mweyamutsvene, mweyamutsvene. Pamboditsanangudzwa. Mweyamutsvene, mweyamutsvene. Iwo mweya uzive, ndoziya munhu waMwari. Mutsvene wacho manje ndiye mweyamutsvene. Wapabata? Sausazvinetse nemajagoro kuti number 1, number 2. Unodikitirira pasina. Mweyamutsvene, mweyamutsvene. Vanhu ngavangoziva kuti kana wana mweya, be sure kuti mutsvene. Usagumire pamweya. Chechi dzomweya. Panozoda senemu yehutsvene. Saka mweya mutsvene pakuti kana kagara munhu anopa hutsvene. Handimbokuzwa pamira one kwandakuendawo. Handimbowanisha munhu. Do you know that it's very easy kuronga all night prayer ka? Motanga ukanda ma prayer points. Number 1, takurona matera madzima edu. Number 2, katina matera vana vedu. Unoona kudikitira nokudi iye munhu ari kudaro hana mweya mutsvene. Akuda kutokumbirira murume iye asina mweya mutsvene. Saka minamato inonamato igona kuti maprayer agona mato, but hakuna ma answers from God. How many of you manamati makomo makwira maneta but ma answers mashoma kupinda ma hours amunospenda mu prayer? Uri kunamata wakutokumbira Mwari wausati wanaye. Intoda kuziva munhu anopinda mubhengi obva atobata kaslipi kewithdrawal. Akutobvunza tera, dakuziva kuti tera ndopinda patera nambani, utomira patera paya paya. Chaunobvunzwa unonzi account yako. Ndo chinokupa access yebhengi. But the access yema funds unofana kujusa account yako futi. Saka access yebhengi account, but the access yema funds kuisa mari mu account. Saka when you come to God, pauri kukumbira murume akanaka, unofanira kunge wakavhura account naMwari. Ndokubva wanoijusawo nekunaka. Iwewe ndoti baba murume nganake, wakanaka here? Akazonaka unomugona. Oreta naka. Chiti bataye zvakanaka katanaka. Unoti gona here. Tazonaka manje takugona kuswera pamba. Tozora tichiona madharangizha ewaya. Mweyamutsvene murume ngadzikame. Mweyamutsvene murume ngadzikame. Mweyamutsvene. Right. Azodzikama manje. Anodzikamira ma pulling socks mumusoro ewaya.
ndotonzwa kuti akomana papa pari kunakidza achiona mukadzi anoshama ngai 2 o'clock masikati achineshena nembovha. Ndozvondodzikamira. Unonzwa murume kuti ndo abuse. But murume handi anofanira kunaka. Tanga waziva kuti vakanaka vanobatwa sei. Jusa akanaka nekunaka kwako. Kana wozomukakata kuna Mwari uri kukakata zvawakadeposita. Saka iwewe kana wakuuya kuna Mwari haugone kukumbira Mwari nyasha usati wane mweya wenyasha. Vese painoti pakadzika panokoka pakadzika. Kuirwa kuti neminamato yenyu kana yakuadreswa kuna Mwari, Mwari vanotanga vasecha mamuri kuti munei chiri kuattracta chamuri kukumbira. What do you have that is also applicable to what you are seeking from God? Nothing. Inonamatwa minamato anopindura minamato agonyarara. Uri pamutsanyo ndo paunorota spiritual husband richitaura kuti nhasi handokusiyi. But uri pamutsanyo wakatsanya. Raimbouya usingarizive wazotsanya rova rakutaudza ndiri nhengi. Unovhunduka kuti sei zvichiitika ndiri pamutsanyo. Is because uri kuda mitsanyo but usina mweya wokutsanya. Mitsanyo haisi exercise. Mitsanyo haikusi kunamata. Fasting is not prayer. Prayer is also not fasting. There is a difference between fasting and prayer, and fasting. Fasting makes prayer powerful, and the prayer complements fasting. Saka sinogona kutoshanda zviri separate. Ukada fasting iri yega unongo harvesta kuonda nekupera dumbu nekuita ka slim fit, but usina nyasha dzemweya. Unotozoda prayer iri accompanied by the spirit of prayer, the Holy Ghost. Ikachisanganiswa ne fasting inokuita territorial commander. Meno zviri kupinda. So biggest mistake yaunoita kana wakuya pamberi paMwari kusava ne guarantee yokuti you have the Holy Spirit. Ukabvunzwa unaye here mweya mutsvene, ukaona ukafunga kaviri hausati wana mweya mutsvene. Ko munhu waMwari makashamirei zvamusina kupfeka? That statement ari kuvhundutsa because you know kuti wakapfeka. Unotovhunduka tanga kuzvitarisa sokuti dzorwarerezi, because you know you are dressed. Wakapfeka herewo kuti ukaona ukatanga kufunga kaviri ka either urida kuenda kusaiki kana kuti hauna kutopfeka. Because mweya mutsveneka ahasi an emotion. Vazhinji vedu takarejusa mweya mutsvene tikamuita an emotion.
watinoti kana azotigara tinoona bvudzi kumerera, tonakidzwa, tobuda toti Mweya Mutsvene afamba. Anozvigona Mweya Mutsvene zvekugona kurunzira emotions ako, obva akukota kota okunakidzwa kusiya vakadaro but oregedza kugara mauri. Chinoita kuti agare mauri, it's your self will to invite him personally. Saka tine vanhu vakapinda mu presence ya Mwari vakabuda vaine ma emotions but vasina the Holy Spirit. Murukuninzwa? Mweya Mutsvene zvaanoita vana baba nana mai, anenge mvura inonaya nomunda womuroyi. Kana mvura ikatanga kunaya haiselekte minda. Nditerere isumudza musoro neari kuhope ndinzwe. Mvura haiselekte minda, inononaya nomunda wemhombwe. Mhombwe inotodyarawo igokohwa. Saka Mweya Mutsvene akatanga kufamba muchechi, anogona kunaya nomunda wemunhu asati atendeuka, agoti ta mugoti anaye nyambisirwa kunayiwa. Tinozoona kuti haana kugarwa, anayiwa neunhu hwake kana achizenge abuda dho rechechi akumaraini. Toona kuti imvura yakanaya isina kudirira munhu. Nekuti Mweya Mutsvene haadi definition yeGreek. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, full stop. Mukada kuzama kumutsanangura kudarika ipapo makurasa vanhu. Mweya Mutsvene. So it's very easy kuona kuti uyana Mweya Mutsvene. Ronda utsvene chaziya mweya uri mumunhu. Uchaubata mweya uri mumunhu. Makagara kudai so, vamwe muchangotanga kuwirirana, hamuzivane, kweretesa naye, muchaona mweya uri mumunhu. Zvinonetsa. Akauya akati ndipowo $2, usamunyime. Tangwana mati ishe dakunotana Mweya Mutsvene, umpa. Anokuudza date. Achipinda newe muchechi. Kuzoti ufone mari yangu date ready. Makona tapana mweya chia. Shamwari dzaita shoma manje. Mweya Mutsvene anetse. Tamira pano taimba Yeshua Mashiach tanakidzwa. Kuti uzive kuti ana Mweya Mutsvene auoneka kuchemerera kapanzi Yeshua Mashiach. Unozoona kana mweya wetsvina wafura. Ndio unokuudza kuti uyane Mweya Mutsvene. Saka roti mweya wetsvina tinotouda uno expose zviri muvanhu. Vamwe venyata iziva kuti hamusati mwana Mweya Mutsvene, musati mapiwa mweya wetsvina. Patakazoona kuti akomana inga hatisi kuparidza kuchechi, vanhu vachine mweya wetsvina. Paakanzi mweya wetsvina uyu nawo svika wapinda mumereji nemweya wetsvina. Kunakirwa nemweya wetsvina zvaya zvekunzi tara neringi kusurpriswa. Nzi marry me, ukochema musodzi uri mweya wetsvina, auone kuti mweya wetsvina. Netestimony Jehovha andirangarira ndazodiwa nemweya wetsvina. But munhu ari kudaro mwana wesangano, 5 years later amhanya kumba kwangu, mfundisi, munhu uya munhu waMwari, munhu uya munhu waMwari. Naye amai makasangana kubhawa here nemunhu,
aiwa kwete takatosangana muchechi. Muchechi yamaipinda mamune mweya mutsvene here? Seka hako Motowashe. Mukaona dei randinoti amai ava varapa handichavada nekuti havasi mucalling. Mukaona anonditera ane mweya wetsvina. Bhuzi mubvunzo wokutanga unoti munhu waMwari makambovada sei? Imwe muine calling, iwe vasina calling. Zvingangodaro mamagara musina calling mese. Nekuti Mwari havana mistake. Vakadedza Abraham vanomutsvagira Sara. Kunyangwe Sara akatorwa namambo veIjipita, Mwari vanouya nemuhope kurambidza mambo kubata Sara nokuti mukadzi womuprofita. Saka haudedzwe murume bedzi, unodedzwa nomukadzi wako. Mweya mutsvene akaparidzwa zvakanaka, machechi anovharwa. Ndauya ndakazvironga, handisi kumbojuma. Ndakatoicalculata nyaya iyi. Akarohwa zvakanaka mweya mutsvene, machechi anovharwa. Mweya mutsvene ndiMwari. Ukamuwana wawana Mwari. Hauna kupiwa kamwe kaspiriti sokanongokunakidza. Musarejuse mweya mutsvene kumuita maemotions. Musachinoti vanongodedera vodonha but vanongomuka dziri mhombwe. Chakudonedza achina kana kukuudza kuti siya murume wemunhu. Chinokudonedza bedzi odzokera kumurume munhu, chokudonedza mangwana odzokera kumurume munhu, chokudonedza. Naiveduwe, inganzi ichechi iyoyo. Neni ndikonze ndiri mufundisi wechechi yakadaro. The devil is a liar. Ukadonha simuka wa transformed. Ati mna ngota dona nasi mangwana akudona so mukafita mangwana dona nasi mangwana so kushikira ra game rokudona ndinzwe vanangu. When the Holy Spirit comes in you, He is God. All right, John chapter 16. Mwamunangati mfundisi madzikisa kecho ande ku verse John chapter 16. Katangirwa papi pozi yakareba. John chapter 16. John chapter 16. Yes, akuti utangire pa verse number tisanyanya ku tisanenge verenga from verse number 5. John chapter 16 verse number 5. Yes. But these things have I told you, Right. that when the time shall come. Uruverenga verse number ni. Verse Bible rawe. Verse number 4. Verse 5. Bible. All right. Fambana. But now I go my way. But now I go my way to him. To him that sent me. And none of you asks me, whither goest thou? Thank you. Verse number 7. Chapter 6. Nevertheless, I tell you the truth. Right. It is expedient for you that I go away. Zvakanaka terai.
Zvakakunakirai kuti ndidini ndiende. Continue. For if I go not away, the comforter will not come. Kana ndikaregedza kuenda, munyaradzi hauye. So allow me to be substituted for you to be added. Right? Ndibvumidzei ndibviswe kuti mugowana mumwe. But akuuya manje anonzi comforter. Chinonzi comforter ndo chine ability yekubvisa pain kuti ugonzwa luxury paungadai wanzwa pain. Kudhura kwemotikari haasi mazenge, i-comfort ne-speed ndo zvinhu tu zvinosaka mota dzidhure. Ikawanda mari ngaikukurumidzise kusvika, ikawanda price ngaikuzorodze. Motikari ine comfort ikarova poto inotenge yatsika domasi. Ikoko kunzwa comfort ikoko ndokunosaka risiti rudini rudhure. Rwadhura pakuti chingadai chagujura mota ukasara uri mutano. Saka mweya mutsvene ndikamfota pakuti chingadai chakukuvadza chinonoperera paari iye ugosara uri mutano. Ndibvumidzei ndiende kuti agouya. Ndikaswera nemipano unokuvara, kunyangwe ndikanakidza unokuvara. Saka imagine kuti Jesu anosvika paanoti no. Ndanakirwa nemhandire, ndanakirwa nekuimbirwa nemadzimai, ndanakirwa nekubikirwa nyama yenguruve ndichidya panyika ndichinzi ndiri mufundisi. But zvinondibatsire kuswera navo vagorega kuwana chimwe. He is a pastor who is now focusing on the major thing for the congregation. Ndaigona kuswera nemi tichigosha panyika vadiwe muviri unonakidzawo. Ndaigona kutandara nemi, but ndikagara nemi zvakaipira imimi, kuenda kwangu kwakanakira imimi. Now the comforter will come unto you, but if I depart, I will send him to you. Give me verse number 8. And when he is come, right, he will reprove the world of sin. Number 1. Basaramu ya muche apasa dipatorwa ndimi tichaenda ikoko, but gatende ku foundation. Kana auya sign yekuti auya. Number 1, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Sign yekuti panapa pafamba mweya mutsvene zvinhu zvitatu zvinofana kunzwikwa. Unofana kupomerwa chivi chako. My God. And unofana kusundwa into righteousness. And you must be prepared for judgment. Now, vhangeri yeshe yatinogona kuparidzirana tikaisummarize inofana kunge iri under one of these topics. Ukaona ukava fit to meet the demands of these topics, that's where you can stand and say, I'm sure I'm getting into heaven. Baba Bandura, toda kukuparidzira ishoko. Kusvika zuva ramunoti kana matonhora takupfekedzai masokisi matarisa mudenga so, munenge muri sure Baba kuti muri kuenda upenyu usingaperi. Zvandiri kuda kwamuri Baba. Hatisi kuda kuparidzirana vhangeri kuti mudharawe kana akunza kutorwa nashe anopfa akanyika songe munhu anebuka achiona rima kwaari kuenda.
kubata munhu mukuru akadai chidzika mai nyandoro aona rufu. But aijoina chechi kupfeka sutu netai kuchena ari munhu wechechi ari eredha kudai. Sei tichirasa vatana vakada nevhangeri isina basa. Mutana anofanira kusvika paanoti kana akunzwa kuti ndakuenda anodedza mhuri orayira nhaka. Mbuya vochema voti can you help me here? Vochema voti nai sekuru dzokai. Vagoti kudzoka kupi? Siyai ndende kurugare. Thank you. Kufa rufu rwaunonzwa munhu achiti icho. Aine bhanire rechechi. Icho. Maiparidzira nei kwenyu kuchecho? Zvamakuona izvo. Maiparidzira nei? Ndakamboona dzimwe handiregerere handiti kuparidza. Dzairidzwa ngoma chete. Magemenzi akaita sekwaya. Akusimuka kadzoka. Pavanenge vaneta vonwa mvura popinda imwe timu futi vazoneta manje naanoridza ngoma ane mhoni pongobatwa kunama kuzonzi chechi yadi. Saka mweya wavanobva vainawo mweya wengoma. Sweetheart, uchiri kuziva here pandakatenga tererai, ndakatenga imwe nyanga yemombe yandakaona so yakadhizainwa zvakanaka, ndikaida. Ndikati nyanga iyi yakanyatsoporishwa. Ndikati nyanga iyi ndikanoiisa paroom divider inobuda. Ndokutenga dziri mbiri dzakaiswa kumasaidi kweTV. Dei randakatenga nyanga idzodzo ndakarara mudining, ndakaona mombe dzichifamba mudining mangu. Ndakamuka makuseni ndikati bvisai nyanga idzi, ndashanyirwa nevaridzi vadzo. Zvinhu zvemweya zvinokudza kuti objects carry spirits. Saka iwo ukapinda mubhawa rirapo wotambota tiri kuona bhora Barcelona. There is a spirit that is going to contaminate the object. You are the object. Wavharwa neBarcelona but uchibuda uchidzokera kumba une ruchiva ruchakuvhundutsa zvokuti unoita kunge ucharepa mwana wevanhu masikati machena uri murume akaroora. But chinorwadza mweya iyoyo watakurwa kubhawa muzita reBarcelona haumanifestere kubhawa nendaa yekuti watakurwa nemunhu anozvita nonamata, unomanifestera muchechi. Anokusakadzira vana vekwaya. Zvabva kupi? Nyamba is an object carrying a spirit. Inyanga yemombe yaiswa muimbi yemuranda waMwari. Hedzo mombe dzakufamba mudining. Dzinofamba mombe munobvaona kuti mweya uyu wabva kupi? It's an object carrying a spirit. Pane imwe nzvimbo David anoti, for you speak to me through my reins. Anoti Jehovha munotaura neni kuburikidza netsvo dzangu. Itsvo dzakatakura shoko. Why? Because David akaswera mupresence yaMwari too much. Kusvikira nemapapu nemoyo neitsvo zvava Bhaibheri, zvava shoko raMwari. The voice of God speaking through his reins. Objects carry spirits.
anosvika panzvimbo inonzi lose. Ravira zuva ndo panoti regai ndirare pano, ndokutora dombo ndokutsamira, ndokuona manera vatumwa vachikwira nekudzika, ndokuona musharukwa ari kumusorosoro, ndokumuka ndokutora mafuta ndokuzodza shongwe, ndobva pila redombo ranzi pano pachanzi paBheteri, right? Anodzoka Jacob achitsvaga Mwari wei weBheteri. Muri kuninzwa? Why? Because nedombo raakazodza ranga rakatakura the Spirit of God. Mweya waMwari wanga usiri pamunhu bedzi, wanga uri even napamatombo. Nevhu reBheteri ranga riina Jehovah. Do you know that I can be anointed so much that even my clothes become anointed? Ukanzwa Bible yakuti kunyangwe nehandkerchief ya Paulo yaiti ikaturikwa pamusoro pemurwere, temperature yakakwira yaidzika. Paulo anga asisina need yekubata misoro yavarwere, but mbatya yake. When you are so anointed by the unction of the Holy Spirit, nebhutsu dzaunopfeka, nomubhedha waunorara, namashitsi aunofuga anova contaminated with the Spirit of God, because objects carry spirits. I was traveling to prayer nemunhu waMwari. Time yaakapinda motikari mangu, ndobva takadriver for about 20 minutes. Ndobva nditi munhu waMwari, I sense that your car is your outer. That one's one. Once time yandapinda mu atmosphere ye motikari yenyu munhu waMwari, I heard God mu motikari. But munhu waMwari vari kuti I felt God in the car. Motokari yangu being an object carrying the Spirit. My car. Yokuti nasu ukarwara, it's okay, thank you. Nasu ukarwara, urunzwa, nikakupinza motikari nikakuvharira 5 minutes unobuda wapora. Chambo kutry. One day nchakutry. Amugarwe nehure motikari. No. Ndipenge kusvika pakupinza mukadzi asiri wangu motikari. No, it's my altar. Do you know ndisati ndatombomachuwa muna Mwari, ndine kutya Mwari bedzi. Ndichiri kurarama nekrosi yaJesu chaiyo yaitondibatsa krosi. Ndaiti motikari mungu ndaitora krosi ndodhinda pamusoro pemotikari paya. Kungoti motikari yangu ityise bedzi. Apinda wese ane intention isiriyo ngaakurumidza kuloketa kuti handitwe izvozvo. Kana ndatadza kuzvitaura, atmosphere yangu ngaindiutaurire vanhu. Unoona, ndosaka vazhinji venyu musiri kukura even papfuma. Because idiki yacho inoitwa aritari yemweya wetsvina. Idiki yacho motikari. Idiki yacho. Unondiudzaiwo kuti mota ine taira rakadai so ndo yaunoita pungwe nevakadzi vevanhu. Uri munhu simudza musoro ndokundinzwa pungwe nayo. And that car is an object, and what kind of a spirit is being carried by that car? Saka unoona inongokweshera. Wakamboona kuti motikari yerombe inokurumidza kukweshera kupinda mupfumi.
sei motikari dzinodhura dzisingakweshewe kupinda motikari dzakachipa? Wakamboona bango rinofamba rakaminyuka bhamba yo? Azviiti. Dei randakatanga kutenga kamota kari nani ndandine Corolla ndokubuda ndobva ndapinda mubenzi, ndakanzi maiwe uchaipaka, ndikati chii? Zvikanzi chinodya mafuta izvi. Chinodya mafuta izvi. Ndikatomborohwa nehana ndikati chinodya izvi. Vandarwira mwoyo padombo ndikati kana chandiri kuitengera inyeredzi iri pamberi pangu apo, tinofamba tichitungamirwa nenyeredzi. Tikuda nyeredziyo iyi. Zvokuzoti yadhura mafuta ndezvenyu, tikuda the leadership of a star. Tichiona nyeredzi, tichitenda nyeredzi chidi. Ndobva ndaitenga Benz. Ndiri mufundisi angane 8 months abva kuBible College. Overseer wangu asina, indinayo, andisandaodenwa. Ari kudya mari dzecheche, ari kudza mari dzecheche. Ndikati ibi jararai, kuna Mwari. Famba nenyeredzi. Ndiri munyeredzi kudaro ndakatanga kurangarira yese vakambenge vanditi chinodya chi mafuta. Ndokutanga kuita analysis yangu, ndokuona kuti andina day 1 randakaona munhu ane motikari hombe akapaka muroad iri fuel yapera. Mafuel saver ndo anopera petrol muroad. Ichinzi fuel saver unoona ine chigubu, but ichinzi fuel chi kuri kuti haisi nhau yemota, inhau yementa. Sanyeperwa kunzanzi yechinodya petrol. Mind yako ndo inodya petrol. Mafuel saver ndo andinoona nezvigubhu. Sandambona munhu ane vhongoma ini achimhanya nechigubhu nebango rakati yapera, ndisandambomona ini. Ende kubva dei randakaita vhongoma handiziye kupererwa nepeturu nanhasi. But nekafuel saver kako wamira kangani nezvigubhu. Saka mind inokuudza kuti ifuel saver ndo inokupa kunyima kuidira petrol. Because watenga fuel saver, saka unofunga kuti haipere, yobva yapera manje. Saka it's not an issue of the capacity of petrol, but the capacity of your mind. Murukuninzwa? Zvinoita mweya mutsvene kana auya anokupa mindset yedenga. You become kingdom minded. Kana wa kingdom mind uchaziva kuti even uri pastor, the church is not centered around you. Imagine heaven life dangari centered around me. Jese mufundisi, rent mufundisi, school fees yevana mufundisi, grocery mufundisi. Tingadai takura kusvika patasvika here pano nemakore mashoma tina. There is a kingdom mindedness inoitwa when you are filled with the Holy Spirit. Yaunozviudza namaya vakuti kunyangwe tichida kudya, but let the kingdom of God be bigger than us. Saka mindset iyoyo now ukatanga kuva nayo, it's a product of the Holy Spirit. And he, the Holy Spirit, will become your own comforter at the end of the day. Vanhu vaMwari imi ndimi muchazoda kuita basa raMwari. Do you know that one of the main things zvinouraya basa raMwari chii? Haasi Satani, ndimi. The gates of hell cannot prevail against my church. Saka Satan hana ability yekuuraya church yaJesu. Hana. Ukaona ukatanga ministry ikaramba, kazhinji haasi mweya wetsvina, ndiwe mufundisi.
But some of us as pastors, we start God's work without the Spirit of God that we are working for. In a time, just want to share a testimony. Yandakatanga kuita basa ra Mwari ndisina Mwari webasa randiri kuita. And I moved for 2 years doing God's work without the God of the work. Me, I did that. This one's the pastor. This one's a basa ra Mwari ndisina Mwari webasa. This is what muridzi webasa ndina. Nekuti basa ra Mwari rinowanda kusvika pakuti muridzi webasa unoshaya fellowship naye, unowandirwa nebasa ra Mwari zvokushaya nguva nemuridzi webasa. Tine mama blessings are dangerous. Kuti mwana anogona kunge auya muchechi akasauka ri mwana achiswera nemunhu waMwari achifara nepadiki padiki auya kumba kwomunhu waMwari ongomuturika maoko opfuma achabatika busy zvokusatobatika pakamukomborera. Ndo zvinenge munhu waMwari. Jehovha anogona kukupa basa rigokuwandira zvokukanganwa akakupa basa. Muri kunizwa here barabe? Saka tine 90% yevanhu vaMwari vekuti if they don't realize that what they want is not the God's work, but they want the God of the work, vano struggle in ministry. Kusvika ndasvika papoint yekuti ndakatanga kuignore basa ndikadzokera kumuridzi webasa. Ndikachema kuna Mwari ndikati Jehovha ichokwadi basa ndo raranga ndarova, basa ndo ranga rawanda. I'm telling you. Ina ndikupa matestimony nemaka mira ndikupe imwe. Ndikupe experience ndikuratidze kuti pauri ipapo ukati mweya mutsvene unomuda, you can begin to develop into the greatness of God. Do you know, let me tell you this. I remember at a certain time ndakatanga kuva associated nevanhu vainzi vanhu vaMwari but vasina mweya waMwari. Tikatamba tese tikava shamwari tikadii tikafonderana tikadii. Impartation is real. Kusvikira mweya wokusatya Mwari uri mavari vauya nekwandiri. Chavaisatya ndakagumisira ndakusachitya. Kutanga kuyemura munhukadzi, zvekubatikana, kupeta maoko kubatikana, kuyemura kuti Mwari makasika. Kudai Mwari asina kundirwira, kudai ndakarohwa nemvura dzenyika. Strength yangu iri pakuti ndiri honest. I rely with this woman. Ndopane simba rangu ipapo. Simba rangu rese harisi kwese riri apa. I honor this woman. When I'm weak, I go to this woman. Ndopane power rangu ipapo. Time yandenzwa kuti ndagarwa nemweya usiriwo ndaidzoka kwavari ndotaura. Ndoti mama, madira ndiri kuita shamwari dzenyu mazuva ano. Ameno chi. Ndotaura nemunhu wangu kuti ameno sweet. Pikicha chayo so ameno. Tonamata nemusikana akanaka. Waizoona parapara wadzoka wamunhu kwaye. Kusvikira Mwari vanditi it's an association.
muri kudzoka muchinamata nadzimai vako zvokuregedza but uri kuzoramba uchidzokera ku-wrong association. Dei randakatanga kukata shamwari ndikadzibvisa dzese munharaunda yangu, uyu ndokubva ava shamwari yangu nevana vangu, ndakatanga kukoka mweya wakanaka. Muri kunibata zvandiri kutaura? One day ndokubva ndanosangana nemunhu waMwari, ndakamfarira aparedza zvakanaka, ndobva ndaenda ndokunoisa musoro wangu ipapo, ndokubva ndabatwa musoro, ndokubva ndikomborera. Ndichingobva ipapo ndobva zvadzoka futi zvokuda madzimai. From nowhere Monday so uchingofamba murodhi soona akomana inga Jehovha akasika zvake uchingofura because inini by nature I'm not that low. I know myself that I am sure, I see pride, I am sure of who I am. And ndiyeverwe nemukadzi asiri wangu ina, I know myself, but it happened. Urona matestimony akada iwa utogona kumataura ndosiyana kuti aona mweya mutsveneyo manje, iwa umagone manje ndosiyana kuti aona mweya mutsvene iyoyo. Kutanga kukomborerwa nezvisikwa zvaMwari, hanzvadzi dzedu ndikatanga kuona mheno zvandaiona ipapo, ndikadzoka futi kuna amai ndikati amai zvatanga. Mukadzi uyu ane basa kani? Ko handiri mukadzi wangu here, ndewanguzve. Uyu ngaatakure matenda angu ese. She is my wife. Ndataura namai paya, saka kune mufundisi vakatorwa nasho vainzi Pastor Chesa, ndoandanomhanya kwavari. Imagine as a young pastor but opening my life to a senior pastor, ndichimudza a weakness iri kundikanganisa. This is what has kept me until now, to be open even to my senior pastors. But in my young ministers asingazvigone kuuya kuna baba ndatadza ndodii. I was kept by God by just Pastor ndauya chi, I'm having a weakness. Munhu waMwari ndokunditi, where were you during these 2 weeks pazvakatanga? No, I went to a certain revival. So then what happened? I saw this man preach good, so he prayed for me. But after that revival, so go back and trace the life of that man. Ndokutanga kusitata murume akanamata ndokuona kuti haatye nyadzi vakadzi. Ndadzoka kavari zvikanzi that's where you got that wrong anointing. Ndodii zvikanzi pray, ndobva nditemera mazuva ekutsanya. He told me to pray that demon out of me. I prayed. Kusvikira ndanzwa kuti mwoyo wangu warasa ruchiva ndokuburuka mugomo ndokuuya. You see? So, iwo manje unofunga kuti tiri njanji manje. Nyamba zvinokunetsa ka zvingadai zvitonetsa nesu. But we allow the Holy Spirit to dominate our atmospheres. Ukaona usati wane ability yekuvenga chivi, hausati wana mweya mutsvene. Challenge inogona kuitika ndeinoti you can have a gift of the Spirit and don't have the life of the Spirit. The manifestation and the transactions of gifts, even though they come from the same Spirit, they operate in different ways and places. Bible inoti gifts and callings are without repentance.
Saka nhasi chaiye ndabva kuba mari yemunhu ndinongotsanangura bhaibheri ndikakame. It's a gift. Ndikakame. Because it's a gift. Ndinoona kurova vhangeri ndine mupuru wamubhuti remota ndikakame. Ndikubuda but unozosara washona kuti wangu muromo. Because whenever you speak under the influence of the Holy Spirit, the Spirit of God backs up your words. Saka unonyimirwa backing yamwe yamusene osara wane the gifting. So you can become a sinner with a gift, and God does not take away the gift. Right? Kudai Mwari vaitora zvipo kudai Satani achiimba discord. The reason why Satan has achigona kuimba chipo chake anacho, but ane chaakabvisirwa inova the presence of God whenever he ministers the gift of God. Saka David anozviziva dhei raakatora mukadzi wemunhu chaakachemera kuna Mwari haana kuchemera umambo. Iwo unochemera umambo ka mutatora umambo Mwari. David anoti take not your presence away from me. Chemera umambo. Iwo ukatadza unochemera imba yako. Marriage yangu Mwari haina basa, marriage ngaiparareyo. Ndosaka wakavega chivi nanhasi uri kutyira marriage, hausi kutyira denga. Andokupukuta mira uone. Uri kutyira marriage. Marriage yangu munhu Mwari inozoparara. Kodenga. Kodenga. Unenge wakachiviga so. Chityira marriage yako. Marriage yangu munhu Mwari. Kodenga. Uyu mukadzi uyu anogona kungobhenda musana akatongorarama akadai. Azviitike, don't worry. He respects the anointing, he knows. Azviitike. Wawaida agonya agara muwheelchair haachagona magymnastics aidzidziswa kuchina. Muri mani batwaso, muri mani batwaso, muri mani batwaso. Haachagona muwheelchair. Ndopa uchaona kuti marriage hairwirwe. Rwira Mwari kwete marriage. Muwheelchair hapachada self control pakuda mweya mutsvene. Unomira naye sei munhu? Kutoilet ndiwo waendesa wadzoka wapukuta zvese mapampa haachagona kumira. Unomira naye sei kana usina mweya mutsvene? Hapana motivational speech. Akomana mweya mutsvene munoziva here bibi? The reason why makangoti tununuka hamusati mapinda mu practical experience inoda iye. Unogara nemurume benzi vhesi ichiti unorambaniswa nerufu. Unombozamba kupenga hatini benzi pano anodzoka akanyanya. Ndopa unozochinja munamato pawaimboti fire unopedzera kuti fill me Holy Ghost. Wakuimba ndizadzei uya mweya washinja fakiri. Because when the Holy Ghost is in you now, he becomes your stability. You are not moved not because you are strong physically, but you have the power of the Holy Ghost. Mweya mutsvene nhasi pamwe usati wasangana nemuedzo musvino haumude, but sangana nawo uchaona kuti mabereki ninzwa zvakanaka kumana vanodoparidza sei. When you carry the Holy Spirit now,
You are carrying the life of God personally. Hello? Hello? Right. So, when you are moving, who is moving? God is moving. Sabatika. Saka ukamira ukaudza vanhu ukavati I am God on earth. Vangani vanhu vanogona kuti amene wadaro. Ashoma. Ihere sika. Unozviziva here kuti iwewe Mwari varida kukuita Mwari. Toshungudza Mwari. Varida kukuita Mwari. Mwari havasida kukuita mutendi we heaven life. Iwo ndiwo unogona kuzvilimita kuzviita mutendi we heaven life. So most of Christians have limited themselves to become denomination members. Yet God wants them to be gods on earth, not denominational members. Pavanofamba haafane kufamba ari heaven life, ari kufana kufamba ari Mwari panyika. And that empowerment of you becoming God is simply done when you have the Holy Spirit. Right. Saka kana wangoona mweya mutsvene, the next thing chakutanga kuitika mauri chii? Everything china Mwari kudenga wakuva a photocopy of God on earth. Saka vanotsvaga Mwari havachamutsvage kudenga, vari kutsvaga munhu ana mweya mutsvene panyika. Right? Na Mwari kana vakuda kuita basa panyika havana need yokuti vaburuke. Vanoriita kuburikidza nane mweya mutsvene panyika. Saka mweya mutsvene kubatsirwa naMwari kuti ugova an extension of God's hand, an extension of God's mouth. Iye mweya mutsvene kana akutaura mauri ndi baba vari kutaura. So when we become church members, we are resisting and limiting the power and the agenda of God on earth. Hatiungane to become heaven life members, but we are the armies and the sons of God. It's too deep. It's too deep. Take these people out of the shallow waters where they are. Shallow waters. Shallow waters. Mazwano vanonorovera na zita rechechi mazwano. Pukuta na zvibhakera so. Abva kutaura nendimi. Kuemana kuda muna zvibhakera. Shallow waters. Shallow waters. Huh? Inini vana baba ndinzwei toda kunamata manje manje. Kana murume arapa uyu ane mweya mutsvene. Nemurume ari kutaura panapa uyu ane mweya mutsvene. Chinoita kuti tivengane chii? Zvekuti ndikamuona achibva nekoko ndinochinja nzira. Iye ine mweya mutsvene, ndina mweya mutsvene. Hazvingangodaro here pakati pedu pakaita hwana nefeki achifunga kuti mweya mutsvene? But iwo kana une feki mweya mutsvene, ini ndinawo, hatigona kuwirirana. I want to know kuti
taparidza vhangeri yakadai tanamata zvakanaka. Kuvengana kunobva kupi pakati penyama? Zvokuita namagrupu evane mari bedzi ndevanoonana, vetsoka vanongobuda vamhoreswe, zvinoitika sei muina mweya mutsvene? The level of your spirit as a church inoonekwa even pamunoita fellowship. Inotoonekwa kuti chechi haina mweya mutsvene. Because wauchagona kumhoresa makadii mama, ifirst day kuuya pano, it's likely kuti akapaka mota paside. Unoda munhu anodika, ndosaka usina mweya mutsvene. Saka unoona even zvikwata zvinotanga kumera pakati penyama zvinongokudzidzira kuti mufundisi paridzai mweya mutsvene, mukanonoka chechi inokuvarai. Murombo zvakauya wajoina chechi anobuda sei kusvika anobata gedhiro agotenda kananga kumba kusina 1. Amunotisawo akamuti weduwe munonzani, maita basa mauya kuchechi kumba kuri right, akuri right. Kungobuda bedzi wangonanga pavhongomari pakadii sisi akawana kuri sei kubusiness. Maputaradza business dzenyu, mapinda mavhongoma enyu. Varombo vasangano vari pakona vakutaura zvemadomasi avo nemarenti ari kunetsa nemarendiroti ari kudii ari kunetsa. Then the church is divided and the love of God cannot move freely because there is no Holy Ghost in the church. Right? Kana mweya mutsvene auya pakati pedu, even naane bhutsu dzakaboka, anofana kunobatana navo zvekuti haapedze vhiki achine bhutsu yakaboka anovharwa zvigamba, ofanana nevamwe, oziva kuti tana mweya mutsvene. Mweya mutsvene wenyu unoti kana sevhisi yapera kuziva motikari yako nekuenda kumba mweya upi. You need to check the quality of the spirit that is in you, because he is holy and he drives you to do holy things. And one of the holy objects is love. Ukaona mauri wakungonzwa kuda chechi ndingawano amenere baba kuda ngakodaro na mweya mutsvene. Ukanzwa bhaibheri yako kuti mubhuku yamabasa apostora vaimedura chingwa vachinwira mumukombe umwe chete. Murombo mumukombe yoyo pachingwa, murombo mumukombe yoyo pachingwa, murombo mumukombe yoyo pachingwa. I remember ndichikura inini ndirimwe chechi yandakambopinda. Waivati vakaungana vese uchivaona kudai vaigona kutadza kuziva kuti uyu murombo. Vese vakafanana. Waizoti watevera kudzimba dzavo ndopaiona kuti auya nezvishomo yani zvakawanda. Vese vakafanana. Chiri kuvafananidza ndechekuti kunyangwe uyu akauya nebhutsu yakaboka haite 2 days asina kunotiswa ovharwa gamba iroro. Yakura church pakuti mufundisi achiparidza vasunga vhangeri bedzi vari kutsvagana pachavo tobatsirana sei kuti tifanane muimba yaMwari. But the church kana yabvisirwa mweya mutsvene inoshata kusvikira pakuti uine kambani unosva waemploya vahedheni uchisiya machurch members uchiziva hunhu vevanoti tinonamata kuvatora vanonamata kuvaisi pakambani yako kudai unomuka kambani yese akabvurungudzwa marisiti achichinjwa madigits. Imimi muri panapa dzika mai ndikupukutei nevhangeri ndikakuregedzaika
Hamuzivi kuti tatine hama panapa yaiti aratiregerereso. Mari yakanduka panapa, ndaparidza zvakanaka, pakanduka mari panapa. Kuita hama inosimuka yotora mari yemunhu wamwe yoisa muhomwe. Youya futi kumunhu waMwari yokumbira futi. Pamusoro peyabiwa yopiwa imwe futi. Tiri muchechi ya Jesu. Imoti munhu waMwari yemwe yamutsvene madii maitsvagira rimwe zuva. Mira ndiparidze. The Holy Spirit. Vachiimba vanasikana kuno kuchechi. Iwa Yahwe, iwa Yahwe. Iwa one Yahwe akudzwa. Uri kuona tsapfu dzevana vevanhu. Mweya mutsvene vana baba. Dziregedze nhiyo dzikure. Dziri kubatwa dziri nhiyo kudaro kadyiwa. Karika nhiyo kudaro kaiswa mupoto kakangwa. Karika nhiyo. Iyo siya nhiyo ikure. Kanomhanjiswa karika nhiyo nako naimi nakadzvika huro katsikwa kudai kanhiyo ikako kakutoundoro. Alright, mfundisi, you are praying for the growth of the church. Inokura sei imuchiundura futi manhingirini makwai acho. Because when you see me, you are seeing your comfort. Haufanire kutya kuya kuchechi uchifunga mfundisi kuti naye mfundisi nasi. Haufanire kudaro. The moment yaunotanga kunditya kuti komana mari dzedu, the church yafa. Even ikaramba ichipfurira mberi yakafa kare dzanharo. A certain man came to counseling to a certain great man. And the woman was complaining to the man of God and saying, I'm telling my husband not to go back to that church. But Murumango Hadi is loyal to the pastor. Mporofita nokuvatanga kudiagnose. Lokuvati kumurume zvikanzi tenda mukadzi wako. Kanzi why? Zvikanzi nekuti akakuudza zvimwe zvaasina kukuudza unofenda. Zvikanzi today I permit you to open up. Udzamai, open up to your husband. Mukadzi ndobva avhura mwoyo. Zvikanzi mufundisi varida kurara nemi. But mukadzi aisagona kuzvitaura aingoti ngatibvei achirespecta murume. So tell me now, when that church comes to that position, Baba, vekuti mese maakutya kuya navakadzi venyu kuchechi. It's either uri kuvhunduka kuti homwe dzangu uye adzi uri kuvhunduka mufundisi anokonza adzi uri kuvhunduka. The moment when God has been taken out and a human figure is dominating, it's a big sign that the Holy Ghost is no longer existent. Kuzviparidza kudai kugara tatuka mamhepo achewa. Hadiwe muheaven life. Isusu Mwari Baba ngatisvitse palevel yekuti tikaona mutendi akapinda kumwe kune imwe chechi haana mhosva nemuranda waMwari, haana mhosva nechita chaMwari, isarudzo yakewo. Tidi munhu anoti handichapinda kuya because mufundisi. We fight against that. And me as a pastor, I try not to come to that level whereby I become a hindrance for you to worship God. No. Ramba Mwari wega. Uende kugena wega. Murege kusazita rangu ipa. Isha wega. Mwana baba na namba.
unonzwa muparidzi akuti, for this is the conclusion of the whole matter, fear God, for this is the duty of all men. Mudzimba umana baba namai, garai nemadzimai enyu zvakanaka, regerera naye. Pawatadza pfuma, mukadzi wangu ndakatadza, saramba wakadai pfuma, mukadzi wangu ndakaitawo chidofu, ndiregererowo. Hazvinyadzise murume nemweya mutsvene, hazvinyadzise kukotamira adzimai kana akatadza. Mukadzi wangu ndiregererowo, ndakavhiringa. Okutarisawo kuti eho murume wangu ndakudii, momundirana musodana, denga rodii rofara. Mwari vanofadzwa nazvo. Amai usarambe kuti ndiri mukadzi pano, hambo ndirambe, akandiramba anodzingwa chechi. Amai zvinenipisei. Kana mukatsurwa kunzi hamugone kubika, musaiti hasha, saka muri kundikompeya ka, muri kubikirwa nani? Amai hamugone, bvumai, bvunzai. Saka zvinobikwa, anokupa recipe munhu wako, modanana. Mweya mutsvene unodzoreka, mweya mutsvene unotsiurika. Sarambe wakati ndini kumira so, ndakunaka ndiramba, zvino anobviswa pachigaro. Atavhundutsira murume nekuti anaka, kunaka ikoko yato disadvantage manje. Ndanakirei, ndanakira kuti undi varovana namai mudzimba umu. Hatitombodi kuti titi kurovana ngakuite kushoma, musatorovane zvachose. Mukadzi ana mweya mutsvene haapo kudhonzera murume wake kumashure, aripo kuenda kunoenda murume. Murume ana mweya mutsvene haapo kutsikirira mukadzi, aripo kumukuchidzira kusvika anzwa kuti ndiri mambo kana.